Yabakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Hooligan TV. Nasi ndadzoka ndauya ndine nyaya iri kuitika panapa. This is breaking news. Pakatadzwa. All I can say is pakabaizika kana kuti pakatadzwa, pakakanganisika. Right, panapa pane news dziri kubuda nekubhaskoro news kwa comrade Lin. Comrade Baskoro news vanopedza. Right, vari kuti anakandishaya nanatemba mliswa believe they have the political influence to mobilize people against Vice President Chiwenga. They are reportedly planning to bus supporters into Harare from Mashonaland East etc to stage protests while wearing Chiwenga must go t-shirts. You are mad. Miskwai ndo shoko ratiri kuona panapa riri kutaurwa na Lin comrade Baskoro news vachitaura kuti aiwa vakomana miskwai zvamuruda kuita, zvamuruda kutoplana zvacho zvese zviri kuzikanwa. Vakomana vanenge vari 5 steps ahead. But let me quickly go pane nyaya itione kuti zviri kufamba sei, because Temba Mliswa ma accusations aya ari kubva kurumidza kumajamuka ipapapa, and sikuziva kuti George Jarambo ipapapa ari kubatanidzirwa pape panyaya dzacho idzodzi, because iye ari kuti this is a total hogwash. Inyambo dzaunopiwa naCharamba muchironga nasekuru Rutendo. I'm busy on holiday with my kids and have no time for such things. For me, politics is not about money, but since I have a lot of children, I worry about their future in case of a wrong leader assuming power. Simple. It is from that premise that I continually comment. I have known the VP for a long time and ndisekuru vangu pachishona, while ED mukoma wangu, while also the president of the country said dzinza tinofara that ari kuitira nyika zvakanaka and it doesn't need money for one kuti amire newe kwake. I'm prepared to even die for ED because he is my brother who also stands by me. When my father died, he funded it all by himself. I respect and remember that. If I die, ED will attend my funeral as my brother, while some of you won't even blink an eye over it. So these are just bold decisions and loyalty both to my brother and the president. I don't need financial endorsement for that like some of you. As president of Zimbabwe, the Constitution dictates that we stand by him the same way we would do the same if VP Chiwenga becomes president. If VP has a real case with ED, they are very close and they've been together for long. He knows how to get that addresses properly, not this drama. Equally, I will never take away anything from all the good things VP Chiwenga has done for this country, but where he has made a mistake, we will also state it. Of late, he has been too impatient for power for his own good. The game requires patience. I'm very much in support of him assuming power someday, but not through the current shenanigans. ED has been his senior from the Liberation War, and that should indicate to him how to behave and operate. After all, once ED assumed power in 2017, it was obvious that Chiwenga would succeed him, but that has to happen through power procedures. Zanupf stands with its leaders and those who have gone rogue. ED today knows them, but he has simply allowed them to continue for his own strategic reasons. You should never underestimate a man who was able to literally keep Mugabe in power. Otadza kuronga dzake tsoro nhasi. I simply state the truth and never insult the VP. If paine pandakavatuka ndiratidzei ndivati sorry. Imi ndimi
tuka inini because you want to push him into suicidal choices. Politics requires patience as a Roman Catholic sing zvinoda kutaura nehunyoro. And ritendo matinyarara abva angodaira nyaya yacho akati ko inini ndapindawo papi naye muzukuru wakambondiona kuma functions here. Inini I just don't support CAB3 process and the violation of people's rights, but I'm not into the factional wars. That's for you. Ndo manigi nacho ari kutaura. Saka achaziye totedzera zvipi kuti vakomana ava vari serious ine zvavarikuda kuita, vada kushinga. Asi munhu vada kushinga wacho zvivindi zvacho handizive kwazvinohodheswa kobada iwe. Let me tell you something. Fana zvakada kutira zvimasmall aya 2017 baba kwanga kwapisa. Ndikutaura zvinhu zvekuti ka Bob wanga apisa gore reria zvekuti panga waingonzwa kuti pakadibadiki wada kunetsa zvikonzi ningato basa ratopera musikuzizere ningira zvodai so kusvika idiwa chabva atonzi ko ini ndakaputadzireko zvekuti angaswera achidono nikina inini ndakakanganisa here kumuita mutevedzeri wangu kana zvakadaro ndogona kumudonedza mangwana chaichai. And from that day pangomuka tsamba yatobuda achinzaita sei adonedzwa bozi watonzwa mukuru wako akutotaura kuti ndoona kuti ngokudonedza zvatopera zvadhakwa it's over. Ndo zvakaitika in 2017 and idi ndo batiza ndo baenda ku South Africa. Vamwe vanotakabuda neborder reMozambique, but to cut the long story short akapinda mu South Africa. Vamwe vakati akapinda sina passport because anokwanisa kungajindwa pa border. Obviously border panenge pachitopisa unoidinda sei anenge atori ma1 aidindike zvekudaro. Saka anenge angoma strategies ekungoti munhu akabuda akaita se akarowa mabuda yake. And some were even saying kuti anza akapoya akatiza ari mutaire gonyeti zvakawanda zvakutaurwa inani nazvo nekuziva vanhu vanokutaura zvinhu zvavanongonzwa ongofila kutaura. But after everything zvaitika kwakasara situation yange iri tense zvokuti hapana kwanga usingatombodyiwe rinopisa. Alright, vanhu ndobva vatanga kuchiona mota dzemauto dzakupinda ma11 muroad vachigadzirira vakomana. Kungomuka uchingonzwa kunzi ndikirikini president va under house arrest, kwachombo kwapindwa, kwachuhuri kwapindwa, kwanikirikini na vanhu vangonzi ka1G ana Jonathan Moya nani rimwe team rese ameno kuti vakatiza chirudzi because panga patoshata ameno zvazvango zvezvo one last call shamari pashata popa patongomhanywa zvakatongodaro ndo maitikira akaita zvinhu. Saka iwo unotaurira kuti munhu akaita zvinhu zvese izvo zvakamhanya maprograms ese iwayo ndiani? Is the VP. Nasi ndio runzi kuna vanhu vari kufunga kuti just because anga achiparidza ari kuchechi kwake kwachitaura nyaya dzaHezekia motaura mungadedza vanhu muchitora vanhu moisa nemabhazi moti zadza itauni munge muchinoratidzira muchiti anofanira kuenda. What for? Munenge muchiti muri kuenda mukunoratidzira chivo. Problem yake inenge mbori nyatsori yechicha zvekuti anganzi iye anoenda atongorowo mutevedzeri haasiri ye muridzi wenyaya. Even munhu wacho akatonzi pinda iwo pachako unzi unoita nyaya idzodzo unoti muri kundituma nyaya idzodzo zvinondibenefitawo chini mulife mangu because ndo zvinhu zvaunotanga kubvunza kuti zvazvo zvinondibenefitawo ndezvechii. Because kana muri kuti inini ndikuda kuningirikina chinhu ndowana because munhu chinonzwisisika ndechekuti uri kumhanyisa uchiti aripo ndabhonaye zvinokwanisa kumeka sense kuti aiwa uyu ndabhonayo koona ika ndisi kuda iso one zvakadai so kana kuti ingava nyaya yekuti ungati zvipatara zvina mushonga marodhi acho akangota makomba chakadai chazoda ndisi kushanda handina chakati all those things unokwanisa kunge uchilista uchitaura kuti 1 2 3 4 5 things handisi kunakirwa nazvo. Unoti kuti ubva ungomukayo one day ubva ungonzi wakutotumwa unopindira nyaya idzi dzine kuroesa mambama akawanda. I'm telling you kune vamwe vanhu vakawanda akapfeka maapologies vachida kuunderestimate madhara aya nyaya dzavo dzedza vanoda kutonzi vakomana imimi pedzeranai pamakasangana pamakatanga kutamba mese pamakatanga kunetsana pamakatanga kudhererana we were not there. Saka there is no way pekuti ungangomumuka nhasi wakunzi ningaonekwa waripo pari pakati achidedzerawo kuti anyway ngatiisire panapa inonetsa nyaya dzacho dzitanga yemafunga musati maita pane zvimwe ndizongoita masiyandaita but ndisandaenda zvangu ndabva ndangoshandisa mukana uno kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari muSouth Africa munomu vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano mukana wavhurika zvaizi hauna work permit hauna study permit asi uri kuda kuregisterwa company kana kuvhurwa FNB business account fonera company inonzi Education Research iyo ndo vanhu vanokwanisa kubatsira neizvozvo.
ndo vanhu vanokwanisa kukuitira nhasi chaiche izvezvi. Even now ukatotaura navo, even chero uri kunze kuSouth Africa kwacho, munotaurirana, unoudzwa zvinodiwa kuti shamwari passport unayo here, iri valid here, inofanira kunge ine entry stamp, saka unopinda muSouth Africa waitirwa zvinhu zvako zvokufambira. Oro kune vamwe handizozive vanoita maskillful, handikazokudzidzisei zvese mavanhu vakuru zvokungoti tsamba yako asvika. It's up to you, because normally the process yacho hautombonide kuenda kune maoffices avo, vari nationwide. Saka iwozvo unongoita sevanhu vari nationwide ka nhamba idzodzi ndo office. Bata nhamba dzemanagement team, bata nhamba dzeoffice yacho, utaure navo vakubatsire. Saka iwozvo unoita kutaura navo panhamba idzi, unoudzwa zvekuita, ita kudai, process yechiso kusvika yaita sei, kusvika yapera.